Hallelujah.
Iende pamberi pamwari zvishoma. Iya pamba kaJehovha kancane. Uchitenda mwari nokuda kwemusangano. Voma uNkulunkulu nemusangano. Uchitenda mwari nokuda kweizwi rake. Voma uNkulunkulu nezvira. Raka richiuya pakati pedu riri pakati pedu. Yebelisha pakati kwetu riri pakati kwetu. Ndoda kusimudza izwi rako utave kunamata. Funo phakamise izwi rako uqale ukukholeka. Uchitenda mwari kuti manheru ano manheru akanaka. Voma uJehovha kuti ndambama ndambama enhle. Manheru aitwa naMwari. Indambama eche uNkulunkulu. Hatinotenda kuti hatidzokere takadaro. Isikhona kuti kasiuyeni sinjalo. Simudza izwi rako utave kunamata zvakare. Phakamisa izwi rako uqale ukukholeka njalo. Ketele boshakaba makatendeka Jesu retakaba shekele bohai riatakaba baba boshekele bo rekaya mandara boshekele bo saya riele boshakara baba baba sata bahai rekele boshekele bo randa la bahai tende mari wakanaka shekele baba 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 Rita Kabushaka Babasa Rita Yabasata Ribaba Babasata Makate Kabushaka Babababa Kerama Shaka Babababa Tenamari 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 Wakanaka Tenamari Wakanaka Shimbombera Jesu wherever you are. Shimbombera Jesu wherever you are. Maneru ano Sivomu nkulunkulu njalo ngalindambama Kuti mwari watiitira zvakanaka Kuti nkulunkulu senzele kahle Watipa mumwe mukana wokumunamata Usiphire rinyi thuba lokuti simkhonze njalo